toona kuti vanhu vochibatira mutungamiri wenyika yeZimbabwe pachiitiko chakaitika aiwa this week rationa kuti this week rakanga rine drama, this week rakanga rine nyaya dzakawandisa dzationa kuti kubva kumaelections ekuNamibia ekuna naMozambique aiwa kusvikira munyika yeZimbabwe pationa kuti aiwa mutungamiri wenyika aiwa atoona kuti anotadza kuita nyangwe 2 minutes chaidzo aiwa achiona kuti muparliament Magetsi achinge aenda sanapera mashoko ationa anobuda achitaugwa aiwa nevanhu vachinyatsoadresa nyaya yavo vachirefeya kune chiitiko chakaitika ichi. Todibva subscribe like on the bell kuti ipinda panapa kumnana advocate Maira amudanyira achiti I love how mukuru wavo could not even stand the dark for 2 minutes. It was so unbearable that he had to swiftly get up and go. May someone kindly advise him that debilitating load shedding is what Zimbabweans go through every day, often for as long as 23 hours each day. No need for a sauna. Yakaita yega nezuro, it's a mess. We need new leaders. I'm posting this picture amurikuona muchiona picture the leader wenyika yeZimbabwe akagara hasi kutooneka inozoratidza that true evidence inozoratidza kuti aiwa chiitiko ichi chakanyatsa kudzikisira nekushoora mutungamiri wenyika zvatoona kuti kunyange naiye chiitiko chichiitika kana achiita history yakadai chichazofamba kana chichava arecord pasi rose. Toona kuti credibility yake nyange nesimba rake rinoshoorwa nevanhu vanyatsoona kuti zviri kuitika nyika yeZimbabwe yatova chaos, kuti yasvika aiwa to this national level kuti parliament inoshaya kunyange backup kunyange magenerator kuti magetsi zvaakanga adzima arova pasi pangashaya backup ingaita kuti mutungamiri wenyika asashoorwa zvakadai. Tunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kunyange mesection medu musana subscribe like wachana turn on the bell icon.